Tinokutokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno waNyamavhuvhu amazuva 442 442 days pachirungu ayo Joboskara andopfigirwa mujere pakaita kunyangara nyasi chitatu #freewiwa kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Dare robato CCC Citizens Assembly ragoreketa iro kutoti aiwa riri kuramba zvese zvakaburika musarudzozvo wachitiwo wakutoita mazuva 30 mwedzi wese wakazara okuti waite kupusha kuti sarudzo dziitiwe pokare. Tikaiti kuramba takaringa kuti zvinenge zvipera mushechere kana kuti zvinenge zvichiita sei. Ipapa waribe zvimwe zvawareketa kuti wanenge wachiita sei nokudini, asi ticharamba takaringa. Kuno wamwewo waburitsa masoko waribe kureketa kuti mbanani, asi waburitsa masoko okuti vanhu vaite zvokuratidzira musi wechishanu zuva rokutanda romwedzi wagunyana. Heno kuti zvichabudirira chere kana kuti ndipo muchatoona mapurisa akaita kupfikirwa akaita kudiriwa kunge mazvozve mukange, ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvitakaira sei. Tiri kufara kukunyepai kutoti watatu waMP wakapinda pakusarudzo wariwo bato CCC wokumudze waye aiwa wakaboeka wasvinu watano waribe kubatiwa kana kuvhiringidziwa. Tikuramba tichitenda chikara nokuda kwazvo. European Union wagoti iwo ZEC kana iri kureketa kutoti yakaita zvinhu nomazvo ngaiburitseka kuti pakavhotewa pega pegani pakaburitsa vanhu vangani zvakavhotewa zvakaita sei. Heno kuti zvichaburika chere izvozvo kana kuti vanozviita chere, kunyange wainawo manhamba yacho kuti vanoda chere kuyaita kuti aburike aoneke nemunhu wese kudando, ticharamba hedu takaringa. Apawo Freeman chari agotoreketa akatoti vanhu vakaita basa rokumiramira chaizvo kutora mavhi11 wachibva watumira kuti zviite zvakanaka. Kwaizvezvi takwanisa kubata manhamba ari pamavhi11 anoita zviuru 10,942 11,872 pachirungu. Rutoreketa kutoti ipapa pamanhamba atabata iwaya wachamisa watopfuura kare nhamba yawakapuwa noZEC kuti ndiyo nhamba yawo yomavhoti. Ari kureketa kuti pasara mamwe 502 mavhi11 asara kuti wabate kuti zvakanyatsomira sei. Rekai tigoramba hedu takaringa kuona kwazvinenge zvichienda. Mapurisa agoreketayo kutoti ari kuferefeta nyaya yekubiwa kwemakutukutukutukutu womari. Pai kwakabiwa mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 240 noribodzi $271,000 pachirungu. Kwai pakabiwapo kare mamiriyoni mairi ano zviuru 200 2.2 million rands pachirungu. Kwai mari yagobiwa kuNedbank yopa Belmont kubulawayo. Kwatonzi kwai izvezvizvi wari kutofungira kuti peno pane wabasa wepo wagoita kuti zvibiwe zviite zvikuzikanwa kuti pano mari yakadando. Ko zvagara ka panobiwa pese panenge pachizikana kuti pane wepo atengesa kuti mbani. Ticharamba hedu takaringa kuona kuti mari iyi wachaita yekuita sei. Tinenge takaringa tichizokunyepai. Tiri kuguta roBulawayo kwaizvezvi kuri kuhwadza kuti komutize kwaita mwoto wagwarasha zvinhu zvakawanda zvokutoti izvezvi wazhinji wari kusaya kana pokuringa kuti wotangirira poi, nokuti mapisirwa azvaita zvinhu zvacho paribe kana chasara. Apa handiti munondoziva zvomunyika medu kutoti motika dzokudzimura moto dziripo ba. Anoramba ari manyongori chete. Rekai tione kuti zvinopopera sei izvozvi. Mapurisa ari kuferefeta kutoti zvambotekaira sei kuvanhu 8 wagwarashiwa.
wanga wari kutekaira wari mukamushikashika. Ipo pamukuti paye mugwagwa unoenda kwaMutare uchibva kuHarare pakaita kunyangariwa. Wakomana tiri kundoti mweya yawo dai yazorora murugare. Apa kwai watopfira ipapo panzvimbo yawaitira zvinoita kuhwadza chaiko chaiko. Ndo yakareketewa unzi zvaihwadza wasara ndizvo zvinonyanya kuhwadza izvozvi. Kwai nyasi kwaburitsiwa kutoti vanhu vakapinziwa muNational Assembly Youth Court Ambanani. Mazita yawo kwai ndi Sivhina Zana, Takudzwa Ngadziore, Stanley Sakupwanya, Emerson Ndaradza, Titus Mudowo, Carl Ziyambi, Naledi Maunganidze, Love Joyce Banda, Tinashe Mushipe, Pabodzibona Kuda Kwashe Munangagwa. Ndio wechidiki wapinziwa mudare paramendeka. Tigoramba hedu takaringa kuti zvinenge zvigoneka chere kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Chedu kuramba tichindokunyepai zvinenge zviitikazvo. Harare Agricultural Show kureketa kuno sondo rino ichiri kuenderera mberi, yakatanda muso muvhuro. Nyasi iripo iri kutenderera mberi, iri kusvika kupera zuva rechipiri mwedzi waiye Gunyana. Kwai zuva rokugumisiraro anoita zvomagitari Japreza anenge aripo achiridza. Kaitigokunyepai kana zvichinge zvakuitika kuti zvii chaizvo zvauri kuda kuninga, zvauri kuringa kuti zvigoitika ipapo. Apawo Magweta anovira kodzero dzevanhu agonyora tsamba kuhurumende akati itai kutoti zviite mhosva kuti vanhu vanopambiwa inonzi pachirungu abduction iyai. Rekai tione kuti hurumende iyo ichazvibvuma chere kana kuti ichatetekera chere kana kuti ichamboita sei nozvazvo, nokutoti zvinohwadza. Ndo zvagoita kuti vanhu vakaita sana Itai Dzamara watodzamara waenda palibe kana kuziva kuti waendesiwepi kana kuti zvakumbodini, asi zvinoramba zvindohwadza, kuhwadza kusvinu. Wapwerewo fundo yepamusoro wari kuita kuhwadziwa munyika muno nokutoti palibe chisvinu chaicho. Ipapa kukwidziwa kwagoita mari dzofundodzo zvekutoti munhu ega ega akutonzi abhadhare mari inoita madhora ekuAmerica 400 chaiwo. Unobva waita kuona kuti paita kupinda Satani chaiko akateka airi anotsoka hwii kuita kubhururuka kana kudini, asi zvinohwadza. Dai zvareka udando idi tandoimba kutoti wakuru wenyikawo wachaita kuti zviite zviri nani, asi pari kuita kuhwadza. Kaitiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa Makashule anobato rache rinonzi African Congress for Transformation ACT. Kaitigoringa kuti rinenge richiitawo sei. Sarudzo dzogore rinouya ndidzoka dzaita kuti vanhu vachitande kudare. Rekai tione kuti vanozvikona chere izvozvi kana kuti zvinenge zvitekaira sei. Apawo pokare mutemo sarudzo kuSouth Africa watoendesiwa kudare kuti mhosva izvezvi kutoti ubisiwe nokutoti uri kuvhiringa kodzero dzovamwe. Pokare uri kuita kuti vanhu vanenge vaida kupinda vakazvimira ganima independent atadze kuita tusvinu nokupfumvura. Apawo IEC wari kutoda kutoti zvirambe zvakadando. Unobva waona kuti pari kuita kuhwadza. Mapato makuru ari kuramba kuti waite vanhu wapinde pese pese nokutoti warida kuti warambe iwo wari ndiwo wanenge wachizikana kuti ndiwo wane mapato makuru, asi rekai tione hedu kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Zambia kwai yabata waIjipita 5 novamwe 6 womunyika mavo muZambiamo kwaino mhosva yokuita usori kunyika yavo. Pakaita kunyangara ipapa heno kuti zvichapera mushechere. Chedu kuramba takandoringa pokare kuti zvinenge zvichimboenda nokupi tinenge tichizokunyepai. Nigeria kwai yasunga vanhu vakawanda izvezvi wanga wari pamuchato wongochani kunyikako. Ipapa kwai vanhu vasungiwa vese vanogona kupuwa makore 14 ogara mujeri pamunhu mubodzi nomhosva yavo iyi. Pakaita kunyangara. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoperera izvozvi kuti zvinopererepi. KuGabon madokeri akamuri kuimbwa kutoti masoja ikweyo ati imi maita kuti jairira bva watora masimba pokare. Zvakaita kunyangara izvezvi vanhu vaburitsa mavhidhiyo vanhu vekuGabon vari kuita kupembera kufara
ndabva ndandofunga 2017 paye tiri kuita kupembera kufara, asi nyasi taakuchema njodo zuva nezuva dododo muchindoita kuiwira basi. Rekai tione kuti zvinopera mushechere zviri kuitika kuGaboni zvacho, asi tiri kundoshira kuti dai zvakuwa. Kwai kuno mhepo inodutu inonzi hurricane pachirungu iri kurowa izvezvi kunyika yoAmerica kunzvimbo yoFlorida. Hede zvedu zvekupfirira nouhwa izvi paribe kana chimbodzi chinosara idi, nokutoti yakaita kunyangariwa mvura yacho, asi tiri kuramba tichindotenda kuti Yawe anochengeta vanhu vache pareke kugweta vanopfa. Kuno nyika inonzi Kyrgyzstan kwai yarambidza dandemutande roTikTok nokuti kwai iri kuvhiringa pfungwa dzowapwere. Kwai wapwere wakutadza kutofunga zvisvinu nonyaya yodandemutande iri, saka rabva rabisiwa. Izvezvi mutambo weChampions League yakuisiwa manje, yakuda kupera kuti izikane kuti chikwatano chipi chino chipi zvichatamba rini, zvichatambira kupi, zvichatamba rini. Ticharamba takaringa, asi tinenge tizokunyepa ipo zvinenge zvazoburika chaizvo kuti zvokwedu zvinenge zvitambawo sei. Tiri ipapo muChiBuja, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.